Saka mdala kona zindru kunzori munopisa imini pa freestyle kudai. Ayo, I've got a bet for you. Nchakupa zita by zita da kuti freestyle. Kana ukagona yoga. Da kupa phone. Da kupa phone ye 20k. Da kupa phone ye 20k. Titotanga ipapa. Kutamba nadzo. Ndino nzikona ngale. Andinyora ndinangoye kutambisa ndongonzwa rhythm ndori manyisa. Cheipapo. Alright. Madi mneti mazita. Empira mura mundipa munotanga niri bizita. Hamne njita mdala. Kukanda mazita. Tanga ine machipisa. Machipisa. Oyo. Chapa ndirwa ne mauto. Vafambi vema dekova ala boloko. Washwi. Easy. Wacha. Tuma na matamba nadzo dzimwe nyaya dzaanotaura mimwe miyedzi handisi enti kunge muridzo ndoparidza freestyle inika kunge mharidzo ipapo kavanga vachindiitisa vaudze freestyle ndinodhipisa mataura akazita machipisa vamwe vese ndenge ndichisimbisa tatenda hanzi ndiri gunda handitaure zvakawanda ndiri Mazda fiti kahonda ndingatadze kuisa kazita katatenda kuda hanzi ndichipinda unenge vachibuda memva kona ngalezuda kunditaurira zvakuda kuda mugweja uya aishanda kungoda apererwa matamba nadzo mazviona ngoma akati titamba nadzo oyo hanzi nemurungu hani wapachitungwiza akukupa foni ne20k plus aishasha iboys kavatamba nadzo official wherever you are angakandibhejera foni apa foni goni damisa paproni chabva chapindirwa namauto plus matamba nadzo in case ndikakutadzai alright pazvese wani muvheti